Azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Zvinhu zviri kuramba zvichiitika mu-tipot country yedu. Hazvinei zvindiri kusangana neimwe nyaya iri kuitika panapa pari kunzi iwewe kuti utenge zvinhu nekadhi pakawedzerwa futi imwe mari yekuti yakutorohwa 1% 2% ndo marorwa zviri kuitika. So nyaya indasangana nayo yakanyorwa na-award winning journalist and Hope Chimona anyorwa the cost of buying anything in Zimbabwe using a card linked to a foreign currency account has gone up by an extra 1% to 2% of the transaction. If you spend 10,000 on your card, the Zimbabwean government will take 200 USD as tax for simply buying with your card. This will discourage Zimbabweans who bank their US dollars from doing so. This tax also applies to those transacting in local currency. They are already charged the 2%. The Zimbabwean government is broke from years of looting public funds by powerful politicians. This means US dollar inflation will go up because every time businesses transact, there is a gross tax on every transaction. Ndo mashoko ari kubva kuna vahopo ching'ono enyaya vari kufumura vachitaura kuti iko zvinezvi kuda kungoshandisa kadhi mari dzomune makabhenga dziya 1% to 2%. Ukanobudisa 10,000 USD $200 yako inenge yatorohwa patransaction chete yaunenge watoita, inenge yatorwa nehurumende ichingonzi nameno matax anenge achingoitwa. Ndo situation iripo. So pari kuzonzi hurumende iyi ineka kubroka kayakaita nekuti yakungoshandisira vanhu advantage yes. But anyway, muri Zimbabwe ndo nyaya ndangoya nayo panapa. I know kuti nyaya dzakaita sedzidzi dzinongotadza kunzwisiswa nemunhu wekuti ana bhengi. Bozona zvawanda muZimbabwe vasi kushandisa mabhengi. Ende dzinongotadza kunzwisiswa nemunhu wekuti anenge ane bhengi but achitora tumari tushoma asati ambotora mari hombe yakaita seiyo.